Manicaland province. We are excited today that over the last 2 days we have been having religious leaders from all the various churches, religions, so forth, with an engagement and training on malaria. You know that Manicaland is one of the top 3 provinces burdened with malaria, and as we speak currently we have around 32 deaths so far this year. We have several of our districts with facilities that are with outbreaks. We have got Chimani, we have Vimba, and Murima, Mchangwa, and for Chipinge we have Mayenye, we have Junction Gate, we have Aidamoyo, and then we also have some facilities in Nyanga, including Fombe, Avira, Nyamaropa, Savure, Regina, Chatinto, Kambudzi. We are in outbreak, and in Trasa we do have Sachisuko, Shinaka, which are also in outbreak. So it becomes very important for us to have a whole of society approach, whereby we use the various forums, like for the religious leaders, when they meet their congregants and their fellow believers, they should be able to spread the information around malaria. In terms of saying, first and foremost, how do we prevent ourselves from getting malaria? The various methods that we use, that we call conversation with that. And secondly, to say, what do you do when you get malaria? How can you easily access treatment, and encourage them to be able to make use of the community health workers or village health workers who are able to test and treat. This is very key because it helps us be able to get the malaria very early, reduces the risk for complication and death. So that is very key, that our religious leaders fully understand malaria and they become part of the brigade in terms of fighting the stage of malaria. Inoitwa Clara Ziwayo, mbuya Clara Ziwayo, tinokuzinata kuchitendero chechivanhu. Zvatadzidza pano kubudikidza neflemu yativhura njere zvakanyanya. Ndadzidza nhau yekuti tinofanirwa kugona kukolabhora kuita mushandira pamwe, nekuti malaria haisarudziwe kuruma, mosquito haisarudziwe kuruma, malaria inobata munhu wese. Saka ndichadzoka kune vamwe vangu ndichinovaudza kuti zvedu zviya zvataita zvokuti kana munhu auya hatina kuti anotestwe malaria, tomubata tomuisa mubafu, totowedzera matemperatures kukwira panyama yake, zvinova zvotowedzera kusvika munhu atorasirwa neupenyu. Saka izvozvi ndakunoudza vamwe vangu kuti aiwa, mumatare mwedu mwatinotengaidza tino, kana munhu auya ngatikurumidzei kumhanya nemunhu anotestwe, nekuti pamwe pacho inogona kunge iri shuga, asi kana itori malaria shuga totinotorera munhu. Ngatigone kutoita matesti akawanda pamunhu anenge auya. Isusu hatigoni kumaita, tovaisa kuna ana chiremba vakadzidza nezvazvo, dzakadzidza hedu zvokudzinga mamhepo nemavhuru. Kana munhu apinda haamanyisi kuiswa mubafu, ngaakurumidze kuenda kunotestwa ngoziva kuti tiri kumurwadza chii panyama yake. Saka ndadzidza zvakawanda zvokuti tinogona kuita kutogadzisa nzvimbo dzatinogara, kuburikidza neutsanana hwekuudza vanhu kuti ngatinoklinei nzvimbo dzatinogara. Hazvirevi kuti hanzi veministry of health ndo vega vanogona kunasiridza nzvimbo dzatinogara. Isusu tiri kugara imomo tofanirwa kuratidzawo nekuklina nzvimbo dzedu, nekuziva zvekudya, kugara takacherawo makomba ekurasira marara anenge achichandidzana pamwe chete nemadzima health workers, tigone kuita ukama nawo, nekuti vanenge varimo munzvimbo vachitimonita vachitiona. Saka tadzidza zvakawanda kuburikidza kwefilemu iyoyo kuti kuburikidza kwangu inini haisi kusarudza kuti chitendero chipi. Inini ndiri pano ndiri munhu, kuburikidza kwangu ndiri pano ndichashandawo zvakanyanya zvakasimba zvokuita kuti vamwe vangu nenocho nemhuri yangu tege kuparara nemosquito, kuburikidza nekuchenesa nzvimbo dzatinogara, nekuti anenge ati musoro unorwadza tobhanya naye onongororwa nevakadzidza nezvazvo, opiwa mushonga. Uye mishonga iyi haigashidzani kuti kana mumwe wangu akamwa akanzwa zvaanani osiya kuti ndaakupawo mumwe, munhu anopedza kosi yake ndokuti urwere husununguke pamunhu. Okay. Kazhinji kacho munhu anenge achirwadziwa panyama ndiye anesarudzwa nedecision yekupona ndiyo kuti ndochimbodini panapa. Asi kazhinji munozviziva kuti munhu arwadziwa asati aende kuchipatara unotanga arumba kuuya kun'anga kana kuenda kumapostori koringidzwa koroti chii chiri kunetsa panyama yake. Saka auya mukati mwedare rangu inini, ngekuti munoona isusu tiri vanhu vamwe vedu havachashandi zvokuponesa munhu, vakutoshanda kutsvaka mari. Saka munhu auya mudare unoona munhu akutanga kupinza munhu mubafu, apa anenge atoyagara nematemperatures akatokwira kudhara. Sezvatadzidza kuti malaria inoita kuti
zvinopisa miri mafivhers zvinochinja-chinja. Saka unobva watoti munhu ngapinde mubafu, ipapo bafu rinenge rine moto nemishonga zvinobva zvatokanganisa utano hwemunhu, kuti wakutowedzera hiti pasingadi hiti. Saka taisangana nawo, asi nenhau yekuti isusu tiri kuita zvezve zvekuti toti munhu akauya, murwere akauya, ndoti ngewangu, kana mazwa ndamboreketa kachingezi katati collaboration, kureva kuti kana munhu akauya ndikaona kuti condition yaari inofanira kuti iende kuna machiremba kuministry of health voenda koningira ropa rake kuti chiini, kana iri malaria otitwa malaria, iri shuga otitwa shuga. Izvozvo tinozviita, vamwe vangu vanotozviita. Ndofunga kana vachizonzwa nekuteera zvandikutaura, variko vane mbayo, vari greedy, vanoti kana murwere akauya haagoni kumusundudza, anotenderedza murwere kusvika murwere arasikirwa neupenyu, akaedza chino akaedza chino akaedza chino. Asi iri malaria, iri shuga, iri BP, saka zviri nani kuendesa murwere kunzvimbo inofanira kuteswa oonekwa kuti chii. Tinaizvo zvatinogona kushanda pamunhu, kudzinga mhepo, todzinga mhepo, kusundisa mhepo, nekuti kana akutora mishonga yake, mishonga inodaira, nekuti totarisa kuti munhu akapiwa mishonga nana chiremba, kana pasinawo mhepo dzinokanganisira, munhu anopona zvakanaka.